Anzi munhu abva zera asvika saizi kuti achabereka anororwa here kana ari mukadzi? Hongu anororwa, asi haarorwe marorerwo anoitwa musikana. Hanzi sei panocherwa guva, guva richiramba rakarindirwa kusvika mufi auya avigwa. Panocherwa guva apatenderwa kuti kana guva racherwa munhu asati avigwa pasare pakashama uye guva riri rega. Nei chero muti unono kambani ichange iri inobatsira kana even munhu akati ndakuda kuti nditore kambani iyoyi, zvinoe kuita kuti uzive kuti kana ndikaita problem dambudziko vanhu vava vanosvika nenguva, and vasvika nenguva kudero havangosviki kuzomira, vanosvika voita chaizvo chaizvo, vonyatsokuda kuziva kuti zviri kutangira papi, zviri kuendera papi, paiwa maripoti repolisi, paiwa chii, zvakamira sei, and vanhu vanonyatsoziva procedure chaiyo kuita kuti zvinhu zvifambe muZimbabwe. Semuri ndadzoka zvakare, ndine mubvunzo yandiri kubvunzwa panapa yati wandei, saka rega ndipindure concerning nevidhiyo iyi. Iripo vidhiyo yandikamboita ndichidzidzisa vanhu nezvechiwanhu chinofamba sei. Saka pauya mubvunzo uri kubvunzwa kuti ko toziva sei kuti mondoro yakafa kana yaimboshanda kuti yadzoka pana nhingi ndiye here zvishuwa adzoka? Hazvinetsi. Zvazvinoita ndezvekudai, so panenge pachishanda mondoro achiri mupenyu asati aparura, toti kuparura hatiti kufa, achiri kushanda paya achiri mupenyu, vakuru vanotora zvinhu zvaaishandisa zvezvi, ngava gano, muswe, bakatwa, hari, whatever, zvonoiswa kumapako nevanhu vakuru, iye kwasingatoziva zvinoviga, vanogona kutora zvinhu zvake tu vonozviviga. Saka munhu iye anenge achikararadza kana kuti achichema achiti ndini nhingi ndadzoka, kana anga ari John adzoka achiti ndini John ndadzoka, munomuti kana uriwo wadzoka chititungamirira, unotiratidza kune zvinhu zvako zvawaishandisa. Munhu iye anofanira kukutungamirirai kunosvika asvika kana mungava mubako mangeso kuti zvinhu zvangu zviri umu, zvobva zvatorwa zvakasanganiswa nezvedzimwe mhondoro dzaishanda panguva yacho, anobva anzi iwe unonga chinhu chako, anofanira kunhonga exactly, ende vanhu vanenge varipo vanenge vachitoziva kuti zvakaiswa guri rakati guri rakati, ende hakuna mhondoro yekuti ikaparura sanasi anodzoka pasi pemakore anodarika 11, anofanira kunhonga exactly, ende vanhu vanenge varipo vanenge vachitoziva kuti zvakaiswa guri rakati, ende hakuna mhondoro yekuti ikaparura sanasi anodzoka pasi pemakore anodarika 11 kana kuti 12 years and above, zvishuwa munhu anenge adzoka. Mukaona akatadza kunhonga zvinhu zviziva kuti asiri, torai bhodhoro mugere musoro, anobva agerwa kuratidza kuti asi munhu yeye ndimudziza. Nganditsvage mumwe mubvunzo, mubvunzo yacho yakawandisa. Anotoziva sekuti mhondoro yemachokwadi, mhondoro yemachokwadi, unoziva kuti mhondoro yemachokwadi munoziva nemachira airi kushandisa, machira airi kushandisa mhondoro. Hakuna mhondoro inoshandisa jira reruvara rweropa, hakuna. Vanoshandisa guru rehanga matema, vamwe vanoshandisa eblue, vamwe vanoita rasta, uye mhondoro inouya kuzoita basa, utonga uchiti tsvu kunze kuchita utanga kunochena, ndokuuya kwemhondoro zoti iyi mhondoro yauya kunoita basa, yakuenda kunonzi kudandare kwavanonge vachibatsira vanhu kwavanenge vari. Mhondoro aishandire vanhu pamba, aibatsirire vanhu muyadhi, vanovaka musakasa kunze kweyadhi, kunze kumusha, asi riri saidi rekumadokero remusha wacho, moziva kuti imhondoro. Rega ndiverenge mumwe mubvunzo futi. Hanzi sei munhu afa nekuzvisungirira kana kunwa mushonga asingapinde mumusha? Munhu anenge afa nekuzvisungirira aita suicide haatenderwa kupinda mumusha. Kana nhumbi dzake hadzigovewe, zvinoitirwa kuti mweya wake usazoramba uchitenderera muvanhu vasara, mudzinza rasara. Akauya mumusha mukamutambira musha, mukamupinza mumba, mukamuchemera mumba, kureva kuti kumuchema munhu muchimusa mumba achizogezeswa nemasahwira achikutengerwa mukuratidza kumufarira. Saka zvozoita kunge mukufarira zvaakaita, saka mhepo iyo inoramba ichitenderera mudzinza, vamwe voramba vachizviita. Ndosaka achiraswa kunge imbwa, haagezeswe munhu iyeye, haitengerwa kana kofini. Ndonge kana muchida vamwe vanotengerwa kofini, asi kazhinji haatenderwa kutengerwa kofini, hembe dzake hadzigovewe, hakuna madanho anoitwa, anongonotaiwa. Kana vamwe chaiva vanotorega kana kutoimba. Handitika takwenda mubvunzo namba 4. Nhasi ndinayo mubvunzo. Hanzi ichokwadi kuti mambo anofanira kugara vaine tsvimbo? Ya, ichokwadi. Mambo vanofanira kugara vaine tsvimbo. Chifu wese anofanira kunge aine tsvimbo yake yaanofamba nayo akabata. Tsvimbo iyi inoratidza chiremerera.
asi tsvimbo chaidzo dzana mambo hadzifanira kuita dzesimbi kana dzeplastic, inofanira kunge tsvimbo chaitinoziva ichimuti ine ruvara rutema. Tsvimbo iyoyo inozorwa mafuta. Hatizoziva hangu kuti mafuta anozorwa nderudzi eruremekedzo. Mafuta aya anozorwa nemuzukuru wachifi, ndiye anozorwa tsvimbo iyo mafuta. Chero paadira achitamba netsvimbo yasekuru achizora ichifanira kugara yakapenya. Tsvimbo iyo haibatwe nemunhu wechikadzi kana mudzimai wachifa hafanira kunge achibata tsvimbo iyo. Tsvimbo iyo haijambwe nemunhu womudzimai zvachose, kana angava mwana mudiki hafanira kuijamba ari munhu wechidzimai. Number 5. Munhu atadza kunyanya. Okay, hanzi chii chinonzi mondoro. Ora ndakambosaura futi pavhidhiyo raunza mubvunzo izvo. Mondoro imhepo yenyika inoteera nyama yemunhu ichinogara panyama yemunhu wainenge achiva kuti agenge achishandisa mondoro iyoyo. Mondoro haisi yedzinza, haiteedze dzinza, inongochiva. Kana mondoro yanga ishandira iri kumasvingo inogona kunopotera kune munhu ari kuamutare, munhu yaakushandiswa mabasa aishanda munhu iyoyo, ndo inonzi mondoro, haisi yedzinza. Touya pamudzimu. Mudzimu ndewedzinza, unoteedza dzinza. Munhu akauya achitabarwa nemudzimu anofanira kutaura zita ramunoziva mumusha menyu kuti uyu ndinhenga kuti nditateguru wedu nhengi ari kutaura apa. Mudzimu basa rawo, mudzimu unouya kunoratidza makwara edzinza, kuratidza makwara echiraramo chidzidza renyu kuti mukufamba sei zvikufamba sei. Unodzivirira vanhu kubva kuvavengi vada kunoparadza dzinza nokuparadza mhuri. Ndo basa remudzimu kubvunzira kuti tiri kufamba sei sekuru, kufamba sei sekuru. Asi kazhinji mudzimu yemumusha yakasiyana nen'anga, aishandise makwati, aishandise mushonga, airape. Mudzimu yemusha, kurapa kwemudzimu yemusha inongoshandisa bute chete. Munogona kunzi oi bute rifembai, oi bute risei mvura itai so, ndo mudzimu wemusha. Mukaona mudzimu wemusha wakushandisa, wakuita wakurova hakata, wakudya usiri mudzimu wemusha, munhu anenge awedzera atengera. Hanzi chii chinonzi shave. Shave yakada kufanana futi nekumondoro. Shave imhepo futi, asi iri yekushava. Imwe haiwe iri kushava, imwe inouya iri yekutobacha. Vamwe vanozoti kushava, munhu ane shave rechakati. Inimi nemaonera munozoita nezvaanenge achiita ndozvichakutaurirai kuti munhu ane shave ripi rakagara paari. Rinogona kunge risiri shave rehama yake chaiyo, rinogona kunge ringori shave rakangoione pari, rine mumwe munhu wamunoziva aimboita sezvaari kuita izvozvo. Pane mashave ekuvhima, mashave ekurima, mashave ekushava, mashave ekuba. Kana riri rakanaka munotenderwa kunzi moripembedza, robikirwa doro nevakuru. Kana rine zita robva rapiwa zita, rogara riri shave rakanaka rinobatira paari. Hanzi ngozi inoripwa sei? Ndosaka zvisinzi kugona ngozi kuiripa. Ngozi inoda ngoripwa. Ngozi inoripwa sei? Kana muchiripa ngozi aubvise zvauri kufunga iwewe nemusoro wako, kwete. Ndakambozvitaura futi pane imwe vhidhiyo yandikamboita ndichiti ngatiti hama yenyu yauraya munhu, yaponda munhu, madedzwa nevanhu vokama kuti mauraya munhu wedu, uyai kuno tikuda mombe 10. Muchitaurirana nevanhu venyama wamuri kuona, hakusi kuripa ngozi, inonzi nhenda murandu. Madedzana kuti mutaurirana kuti mhosva yedu tiri kubvuma kutauraya munhu wedu tikwanise kufambidzana nekuyanana zvakanaka. Iko hakusi kuripa ngozi. Kuripa ngozi, munhu akaurayiwa ndiye anotaura zvaanoda, momupa zvaanoda, anozodzoka makore anoteera. Mumwe anonoke kudzoka, mumwe anongoti after 1 year atodzoka, akutaura ndikuda zvakati. Muchiripa zvaanenge ataura. Ngozi haingoripwe muridzi wayo asina kutaura. Asi dzimwe dzacho dzinofanira kudzichenjerera. Kashoma futi ngozi inomuka pasi pegore, kashoma. Ngozi inofanira kumuka pamakore 5 zvichita se zvichienda. Especially kana vari munhu akapondwa, let's say ari mwana mukomana anga asita aroora, kazhinji mbozi inozofanira kumuka nguva yake kuda kuroora yakwana. Ndo vamuzote vakuti ndikuda mukadzi. Kazhinji munhu wese kana nyange ari mukadzi nguva yake kuroora kana yakwana ndo pano wanzomuka. Vamwe vanenge vachinyepera zvavo kuti ndini ngari kutaura. Mozoona dzinza mhosva haisi kupera, vanhu kuramba vachingoripa. Imwe new generation iri kuuya ichitaura kuti yakamboripwa ngozi itikuiziva, haina kupera, vanhu vanenge vachinyepa.
Hanzi sei panocherwa guva richiramba rakarindirwa kusvika mufi auya avigwa. Panocherwa guva apatenderwa kuti kana guva racherwa munhu asati avigwa pasare pakashama uye guva riri rega. Nei, chero muti unonhongwa muguva rikuchererwa munhu mushonga wakapisisa, mumwe mushonga wembavha, mumwe mushonga cheo kunovhura makuva, mumwe mushonga wokudi. Saka hazvibvumirwe izvozvo. Guva rinofanira kugara rakarindwa. Mukasiya guva riri rega kusina munhu akarindira musati maviga, munonobhadhariswa mombe nachifi. Hazvitenderwi. Number 10. Hanzi kurova gata zvinorevei? Kurova gata kuenda kunobvunzira kana mashaikirwa nehama yenyu, kunoda kunoziva kuti chauraya hama yedu chii, ndokunonzi kurova gata. Kuenda kuchivanhu, vamwe mazuva ano vakuenda kana mumaprofiti, ndonge muchiziva kuti vari kunotaurawo chokwadi, ndokunonzi kurova gata. Asi kurova gata inzira yedu yechivanhu yekuda kunoziva kuti chauraya munhu wedu chii. Ndo forensic dzemazuva ano dzakuitwa mazuva ano. Kudhara kwangu kunorova gata kunobvunzira kun'anga kana kumasvikiro, kunoda kuziva kuti chauraya munhu chii, ndokunonzi kurova gata. Kokutsipika, hanzi kutsipika mufi kudii? Kutsipika mufi zvinoreva kuti kana munhu achinge afa, kune vamwe vane uchenjeri hwawo kuti vanouya vachida kumuvhara, lese ndo vamuuraya kana kuti vangwasiva wirirane, vanotsipika nemishonga yavo yavanoshandisa. Vanoenda paguva ipapo voita zvavanoita kugadzira kuti iwe usamukire inini kana kuti usachengete hama yako, kuzorodza munhu zvokuti anobva aenda zvachose. Hanzi sei muroora achinzi ngatipe mvura yekugeza? Zvagara zvozikanwa izvi. Muroora kana asvika mumusha ane kodzero yekupa vehukama mvura yekugeza. Vanga vana bamudiki, ana bankuru, ana goku, ana sisi, ana tete, mvura yekugeza. Kuratidza kutambirana, kuchenesana, undauya kuno kuchenesa iwo neniwo. Ndosaka muchiona varoora vachizomukira kuseni vachitsvaira pachivanze vachikwisira mvura yekugeza. Ane kodzero yekukuratidza kuti zvandikavinga mumusha muno ndakuratidza zvandinogona kuita. Ndinogona kumukira ndichisuka, ndinogona kumukira ndichinochera mvura, ndogona kumukira ndichipa murume wangu mvura yekugeza kana ana bamudiki. Asi mimi kana muchinga mapiwa mune ka token of appreciation kamunozopawo iye, kana ingava $50 cents, kana usina kana bucket richibage uchifarira muroro wenyu kana akupa mvura yekugeza. Chivanhu chedu zvakare ichocho. Yambudza yacho iripo. Ndanchite kutora pafoni chitonyora pasi. Hanzi munhu abva zera asvika saizi yekuti achabereka anoroorwa here kana ari mukadzi? Hongu anoroorwa, asi haarorwe marorerwo anoitwa musikana. Panongobviswa ingava mombengwa chete inonzi yemhindura muriwo. Munhu kana agumaura vaakungochengetanawo. Gumaura tukutaura vanhu vari kuma 65 years to 70 angowano wake wada kuchengetana naye. Munhu iye haarorwe zvekutonzi atoroorwa kana zvezvekutoungana kana kutenga magrosari apabviswe mari. Panobviswa mombe imwe chete yenhenda murandu chete. Hanzi nemwe kana mune hama yakafira kure muchida kuti muivige, munomutora mumuise mumusha menyu, ese yakafira kure. Izvo zvinoitika zvisho. Mune hama yakafira kure kuda kumutora, chivanhu chedu hamuzonofukura muchinotora ari munhu muchiuya nemabhonzo ake akwete, hazvisirizvo. Pane chivanhu chinoitwa, munotora ivhu repaguva ipapo mozoriviga nemusoro wembudzi, pobikwa dovo, vanhu uchitangidza kutochema zvakare, mototenga kofini, zvinongoitwawo parufu uri musoro wembudzi urimo mukati momo. Musoro mbudzi yono sawira anoita zvaanoita mazuva ese, anotogeza zvokuti vanhu vari kutoona havamboziva kuti hanachi hamuna munhu. Vakuasha banda, motoya nebanda, fuko rinototengwa. Fuko chinonzi fuko ijira rinofugidzwa pamusoro peguva, pamusoro pekofini, kana kuti rinoputirwa munhu anenge akafa. Zvese vamwe vanoisa tumapiro, kana musa tumapiro musoro munotiswa kapiro mubox. Handiti mukunzisa, ndo kutorwa kunoitwa munhu anenge afa akafira kune imwe nzvimbo. Hanzi koguva kana rakadhirika kana kuti rakaita buri zvinorevei?
zviri pakawanda. Guva rinogona kudirika kwarowo zvako kuti makatadza kucherawo zvakanaka kana kutadza kurongedza munhu wenyu zvakanaka kana kuvakira zvakanaka rinogona kudirika. Pane rimwe buri raunoona kuti iri buri rangoitawo buri asi hapana chiri kupinda. Kwozoti pamwe rimwe guva rinogona kuita mago, munofamba futi kutangisa kuita mukuru wagata munoda kunozivisa kuti kunyanya mago anotaura kuti pane kugumbuka mufi kwaakaita nako. Saka zviri kwamuri kuti muchifamba munonzwa kuti chii chaitika pamunhu wedu agumbuke munhu wedu. Asi mukaona paine buri iri richipinda chinhu kana ingava nyoka zvagara nyoka inongopinda, asi pane buri rinoti iri ringori buri rekuti hapana chiri kupinda rauya sei buri, munotenderei kunofamba muchinzwa kuti zvakamira sei. Maita henyu aiwa sunukai kubvunza mubvunzo, sunukai henyu kubvunza mubvunzo, chivanhu chatinonzwisisa tinobatsirana. Thank you. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.